Book ya Luke chapter 1. Luke chapter 1, verse 5. In the days of Herod, king of Judea, there was a priest named Zachariah of the division of Abijah. He had a wife from the daughters of Aaron, and her name was Elizabeth. And they were both righteous before God, walking blamelessly in the commandments and statutes of the Lord. But they had no child, because Elizabeth was barren, and both were advanced in age. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Panotapiwa kanororoka chidimbu kemurume anonzi Zakaria nemukadzi wake Eliza kuti vaifamba zvakanaka pamberi paMwari vasina chipomerwa, asi vanga vaine dambudziko muwanano yavo yekuti vanga vasina mwana. Chikonzero ndokubva chanzi nokuti Eliza wanga wasingabare, because Elizabeth was barren and they were both advanced in years. Testament iri apa inenge inokontradicta pachayo. Indaitesera kuti kana munhu richipupurwa neshoko raMwari kuti ari right, zvinhu zvake zvofanira kuita right. But pano shoko rapupura richiti Elizabeth na Zakaria vaifamba zvakanaka pamberi paMwari, asi vaiva nedambudziko, kwete breakthrough, breakdown. Ini ndakarerwa mutsika kana mudzidziso dzandakanzwa ndichinzwa kwaita zviri right, penyu wako unoita right kana uri right pamberi paMwari, zvinhu zvako saka muchiona kuti munhu akapinda problem, vanhu vanomuti dai wanamata. Pastor Joram, God bless you so much. Thank you, brother. Saka wakaona kuti Job paakaita dambudziko kwakauya vanhu kuzotaura naye vasingazive zviri kuitika, but vachiziva zvavakadzidziswa kuti kuona munhu ane problem yakadai, ane dzaakatamba, ngabude pachena, Mwari vamuwanire nyasha. Iyo nhoroondo yaJob yaida kuti fanane neiyi, kuti waitofambawo zvakanaka tinzvenga zvakaipa, asi nyange wainzvenga zvakaipa kune zvakaipa zvakamuwira. So Elizabeth na Zakaria, they were advanced in age. Murume wacho atori pastor, ari mupriest, but vaine a problem mumarriage yavo vasina mwana. Iro Bible reti vane mufambiro wakanaka. Pane nguva yekuti vanhu vane judgment yavo iri carnal kana kuti iri natural, zvichida marererwo nemadoctrines atakakura maari, kuti ukaona munhu ane problem yakadai hasi kunamata stereo. Just imagine kuti is a priest haana mwana. Zakana uri mwana wesangano tititi hauna faith, but kana uri munhu wacho anoticha faith wonzi hauna futi mwana, vanhu vanoshaura kuti chii chausina manje. But now idambudziko rine murume uyu nemukadzi uyu idambudziko riri programmed with the time concerning the mind of God. Ndeipi program iripo? Vanofanirwa kubereka John 6 months ahead of Jesus. Anova iye a forerunner to the ministry of Jesus, achabhabhatidza Jesu. Zvoreva kuti kusabereka kwaEliza kune chekuita nevisitation yaGabriel mulife yaMary. Why? Nokuti vaviri Mary and Eliza vari kutakura zvinhu zvinofambidzana mudestination kana kuti mupfungwa yaMwari. So pane pamwe pekuti munhu ane dambudziko, vanhu vobva vati haana mate, dai atsanya. Dai Zakaria akachinja chechi akatsvaga inonzi ine power, onamatirwa 6 months dzinonge dzati kwanei, hakuna breakthrough. Power kunamatirwa zviriko zvinoita, but hakuna prayer inochinja pfungwa yaMwari. Prayer yese is supposed to be aligned to the mind of God. That's why Jesus teach about prayer. Anoti munoti thy will be done on earth. Kuda kuti isu tine zvatoda kuti zviitike pano. Ndovo zangara musataure zvamunoda. Namatai muchiti kuda kwenyu ngakuitwe. Yete anogara pano ndini, ane zvaari kuda kuti zviitike pano ndini. Ndovo nanzi kana ya prayer hauchataura zvaunoda, unofanirwa kusarenda kune zvavanoda kuti ude zviitike panyika. So program yaMwari, Zakaria and Eliza, they are chosen by God. Sema vessels yekuti vaite give birth to one of the greatest pamaprophets unonzi John. Sa mukomana wavari supposed kubereka ane program yedenga yekuti anofanirwa kuva 6 months ahead of Jesus. Saka John pano kuti atouya zvine chekuita netime. Saka vanhu vanofanirwa kubereka John vakasaziva program yaMwari vanogona kunzi chechi yamuri haina power, kuda ikoko pastor wenyu haana power, dai maenda kuseri kumanoshandirwa.
Hakuna prayer inochinja the mind of God. Prayer is designed to follow the will of God. Vana havasi wrong. Vanonamata bhabha rabuda pachena kuti vanhu vari right. Samukuva right imomo Mwari akavasarudza semavessels ekuti vabereke John anova the forerunner of the Baptist achabhabhatidza Jesu. Saka apa vari right kudaro haana kusiya basa nokuti mufundisi asina mwana. Usandibereka ndikudze chinhu ichi. If you are a pastor at a certain church, une problem yako. Dzimwe church dzinorosera dzichiparidza nyaya iyo. Ndofunga mazuva atiri unozvinzwisisa. Ndikatoita problem inini kuchechi kwenyu mungatomira kuparidza Jesu mukatanga kutaura nyaya yangu. Zvichidependa nelevel of maturity yapastor wako. Kune vekuti havachatsvaga denga kuti vaparidze, vanongotsvaga zviri pasi pedenga kuti vazvitaure. Ufundisi futiwo. Wekuti hautomboda prayer kuti Mwari ndipe shoko, kungotsvaga kuti kwakati kwaitikei. Kwakati kwaitikei. Wotouya pano wonyepera kuvhura vhesi. Uchingavhura vhesi wobva waivhara, oti asi mukomana uyu akabira vanhu. John, baba vake namai vake havana problem yavakatadzira Mwari. But vakava advance in age vasina mwana, but they were right standing before the eyes of the Lord. But ari pastor. Imagine kune dzimwe chechi kuti vaizvitambira sei. Vaigona kutoudza vana vekusangana ikoko kuti munofungidzira kuti muchaona breakthrough iye pastor wenyu achembera no mwana. Saka unotarisira kuti ukanamatira hoko kungaite mwana iye pastor wako asina. Amusakambonzana vane preaching research along those lines. Yekuti tarisa type ya pastor wako kuti utende kuti zvaanotaura zvinoita here. Ndakati iyoyo isystem yekuvaka chechi kwete vanhu. The truth of the kingdom is like this. Elisha paakafa akaiswa muguva, ane anointing inomutsa zvakafa, haina kumutsa iye. Yakamutsa mumwe mudhara akakandwa imomo. Kureva kuti anointing inogona kutokushandira ikasashandira ini ndakaitakura. Kana Elisha 2 Kings chapter 13 verse 20 akafa, akatora akasara mabhonzo. Mumwe murume akakandwa muguva rake paakaguma mabhonzo ndokubva amuka. Amutwa nei nechakatadza kumuka. Saka statement rekuti kana pastor wako asina imba, do you believe you get a house? Kana pastor wako asina zvakati, unofungidzira kuti zvako zvinoita here? I-preaching yekuvaka chechi yekutsvaga ma-members haisi kingdom doctrine. Iri raramba. I will repeat. Statement rekuti kana pastor wako asina imba usatarisire kuti unoita, ivhangeri rekuti usaende ikoko uye kunoko. Nokuti wese anodaro iye anenge anayo ari kuita counter pastor wako asina. Zvoita sekunge zvandinazvo ndo assurance yekuti ndo zvamunowana kana mauya kwandiri. Zvinoita sekunge iye assurance kana pastor anemba kuti unoita. But I'll give an example. Kuchechi kuRoma mukuziva naye kuna fata ariko, fata hana mukadzi, but vanhu havachati iri kuRoma. Unodi kuti tikapinda kutozotadza kuroora kumafata hana mukadzi, vanhu vanochata vani kuRoma. Fata hana mukadzi but kuri kuchatwa kuRoma. Zvoreva kuti haisi nyaya yezviri muna pastor wako. Zakaria naEliza paministry yavo I believe kuti vakaluza mamembers, especially dai vari mutime yatiri inoi. Dai vasara nevanhu 4. Nokuti dzimwe chechi dzaingoparidza iyoyo kuti muchingozvimanikidzira kuenda, but pastor wacho atiri pama 1 foot. Ivi mamunzwe muchingoenda ikoko, haana kana mwana apachena musoro, haasi munhu waMwari. Munowinwa, winning members and winning souls. Zvinotora, one chinotora, preaching the gospel ndo inokupa winning souls. Research na intelligence inokupa ma-members, ma-supporter. Wekuti vanhu vasina kukura muna Mwari, vasingazive Mwari, but vanongoshedzera kuti iwo wakapenga wamwe sabhana iripo. Ivo havazive Mwari, but vanoziva iweyo kuti unoziva. Unenge wazvigadzirira vanhu vako. Danger yekuzvigadzirira vanhu vako, hauite mistake kwavari, nokuti vanokuda. Chese chawataura ipowerful. Nokuti ndevako. Bible rangu rinoti love covers a multitude of sin. Unoti ukatoita era, but wakamboona munhu anoda munhu wake, ukanomuudza sokuti zvakuti vana madhamu wako izvi hazvibude, anonovaudza kuti ndo zvaarikutotaura kuti mukundiwachisa. Ndoti abhurura tiwacheka tiri varume, anotonotaura kuti vari kutondiwanzira kuti uri kundiwachisa. Ndo zvinoita rudo.
aone kutadza. So pano Zakaria na Eliza, they were right standing before the Lord, but mu marriage mao mune issue yekuti Elizabeth was barren. She was not possessed by a demon, no. Barrenness yake iri programmed nedenga nokuti paanofanirwa kuwana a breakthrough unofanirwa kubereka mukomana anonzi John. John anofanirwa kuberekwa 6 months ahead of Jesus. Saka kana vakachinja chechi kana vakanamata kupi kana vakazora oil, program yao is designed by God. Hakuna anointing ichachinja this. Anointing pacha, it breaks yokes of bondage, not the systems of the kingdom. Kana itori fungo ya Mwari ndi wanofanirwa kubereka John 6 months ahead of Jesus. Kana pakaraisa ye prophet akadi achishanda. Yes. Why? Nokuti arisi dambudziko triggered by devil. It's a system of the kingdom. Mwari vari kuda kushanda nawo concerning the birth of John. All right. Luke chapter 1 verse 5 ndopada verenga ndada kuverenga subject adanyatsobata. Luke chapter 1 verse 18. And Zachariah said to the angel, how shall I know this, for I am an old man, and my wife is advanced in years? And the angel answered him, I am Gabriel. I stand in the presence of the Lord. I was sent to speak to you, to bring to you good news. And behold, you will be silent, unable to speak until the day these things takes place, because you do not believe my words, which will be fulfilled in time. Zachariah ane imwe problem. Aita nguva refu asina mwana. Musi wari kuwana breakthrough, anobva apiwa breakthrough plus breakdown. Anobva avharwa muromo hachataura. Unozviziva kuti basa remufundisi kutaura. Uyu mufundisi akavharwa muromo, zviri pachena kuti akamiswa basa. But amiswa kubasa kudaro nedenga anga achiri pabasa nokuti chaari kuda kubereka even asataure chinoberekeka. Zvoreva kuti chechi yaigona kumunyima pulpit, but Mwari vachine assignment yavari kuita naye yekuti haana need kunomira papulpit, but arifanirwa kuita give birth to John. And mukomana anonzi John, real calling yaJohn ipapa ndinzwisisa. John haana kudanwa naMwari kuti ave mubhabhatidzi. He is popularly known as John the Baptist. Yes, ane vanhu vaibhabhatidza, even Jesu akabhabhatidza. But calling yake abvunzwa iye personally aiziva. Akanzi uri ani ndiwani? Zvikanzi ndiri izwi, a voice that crieth in the wilderness, preparing the way for the Lord. Ndiri izwi rinochema murenje kugadzira nzira yaShe. Kwedo ndiri mubhabhatidzi, izwi. That's why baba vake pavakamubereka vakatorerwa izwi. Nokuti chese chatorwa naMwari kubva kwauri chinodzorwa kwauri zvakapetwa. Saka paakatorerwa voice Zakaria akabva abereka mwana ane calling ye voice, izwi rinochema murenje. Kukuratidza kuti izwi raJohn ranga riri so anointed, haana kuenda mumasinagoge kunoita ministry, ranga riri voice rekuwilderness. Yeti church yekuwilderness yevoice isina macheya yakaattracta Mwari wacho akaenda ikoko. Kureva kuti he was so anointed to a level yekuti even the kings would visit John wilderness. He had a voice rekuti ari kurenje vanhu vaibuda mutauni mumasinagoge voenda kurenje kwaari. Why? Nokuti baba vake paprocess pavakamubereka vakatorerwa voice, saka vakabereka mwana ane a voice extraordinary. Saka kubviswa kwevoice kuna Zakaria, number 1 ipunishment nekuti atadza kutenda. Number 2 irevelation yekuti Mwari zvaari kuda kuunza. Saka Mwari chaari kuda kukupa, pese pavanoda kukupa vanouya neprogram yekutora. Ipapa hazvidambokutorera, dangoti tibatirane nyaya iyi. Mukavhunduke kuti tatanga. Opa rodhika hatina kufanana kukura. Akatorerwa izwi. Kurati akaita 9 months asingataura nokuti muIngirozi yakati kudii. Pachaitika zvinhu zvatataura kuti uchabereka mwana anonzi John. Until that time ndo pauchataura. Zvoreva kuti pa9 months dzese idzi Zakaria kana akachinja church kana akapinda inonzi iri powerful hataure. Why? Nokuti problem yake ine expiry date iri registered in heaven. Hakuna pastor azomuti Ngirozi atabasa naenda kuratidza kuti paudarika Ngirozi. Zvanzi izvi zvaitika zvekuti uchataura zviripo kusvika day rauchabereka chatataura chinonzi John. Zvoreva kuti akapiwa problem, akapiwa futi expiry date. Zvoreva kuti mukadzi wake paakatakura nhumbu
achiverenga mamanzi payakasvika mu8 months Zakariya akatanga kunyemwerera. Vana asi kuziva secret chinomufadza chii iye asisataure aitoziva kuti madays ekutaura apadhuze. So nhumbu yaEriza haina kufadza Elizabeth, yakafadza futi Zakariya. Uchaona kuti pamazuva ekuti Eriza ane nhumbu, Zakariya haasi kutaura. In other words, Mwari vari kuti rimwe level ndichakupa a blessing yokuti wo uchanyarara, but iyo ndo inenge ichitaura kuti zviri kuita. Ukaona munhu achitaura kuti ndine mari ishoma, ikawanda unotaurwa kunzi unayo. Osana munhu achitaura chiyangwa nemari, saiva nemari. Ukava nayo unotaurwa, ikava shoma unotaura. Ukaona achitaura chiti ndine mari ishoma, ikawanda unonzaona achitaura kana mubhazi kuti handingane mari yake, ndingane mari yake. Haufambi uchitaura, unotaurwa. So pano Zakariya hachataura, but vanhu vachimuvenga vachimushora kuti hakuna chifundiso chakadai, akapinda muHall of the Holies, Mwari vakamuranga, haachataura. Hamene chitonzi chaanoita, vakashamisika mumarriage make maane breakthrough iri kubva kune mudhara asingataure. Iye haachataura, but adzimai ake ane nhumbu. Saka unga vanhu vaenda kuna madhamu wake wobvunza kuti iye nhumbu ndeyani, ko mudhara wako ane problemu. Ungoti idzo dzisingataure idzi ndiye muridzi. People hear me very well. Problem yapiwa Zakariya kunzi until zvaitika izvi ine expiry date, saka zvanzi until. Do you know kuti kune blessing ne prophecy in a time? Elijah waenda kumukadzi weZarepati akamuti bika chingwa undipe, flower yako haisi kuzopera kusvika nguva ichanaya mvura, until rain season. Zvakati miracle yake yanga ine chekuita ne time frame. Imwe subject inoda kudzidziswa vanhu kuti unoona kuti kana zvinhu zvaMwari inda zvitange zvapera, kana zvinhu zvaMwari zvinofa sei, miracle baby anofa sei. Mukadzi weShunemi mwana wake akafa, iye akanzi nemuprofita uchava nemwana, akava nemwana. At a certain time mwana wacho ndokubva azofa. Program yezvinhu zvaMwari, there are times yekuti John iye watiri kuparidza nokuberekwa is the greatest among all prophets. Ndo zvakataura Jesu kuti hakuna anodarika John kuvese vakaberekwa nemukadzi. Why? Akatoberekwa akazara namweya mutsvene kudhara, but he died a death yokuti unofungidzira kuti is the worst. He was beheaded. There are times yekuti zvimwe zvinhu Mwari zvasina kukuzarira concerning somebody, you need to be quiet. Don't be popular nekungokomenta every matter because you are a pastor. We prophesy in part. Sometimes we also know in part. Chausingaziva ukati hauzive chechi haikuti hausisiri pastor. Somebody akandizwa mfuni ndine hope dzangu ndirapanurireyo, ndikati neniwo ndine dzangu, neniwo ndoda kutora panuriro ko handina kachipo chacho ichocho. Chanzi but muri pastor tryai. Saka mwedu anofira kutrya nematitles nekumeka a name in the society. He can comment every matter. Ko munomona sei munhu waMwari uyu asi waMwari uyu akaita so unoita popular, but yet we prophesy in part, we also know in part. Saka uchiona bhaibheri harina kunzi naMwari all anointing chinyora bhaibheri rese, unonzi chimbosiya peji Ruth anyorewo. Nyange mawana mapisarema ese wanyora mapeji akawanda, chingosiyawo peji yakanzi Jude 1 page anyorewo. You hear me very soon. So panapa John program ya upenyo wake before ana wa Kristo, he is the greatest among all prophets, but check how John died. He was beheaded, yet Jesus akati kuti he is the greatest. How can the greatest item mfiro uri west? Wakafa mfiro handizoti wakafa usei. But John is the greatest among all prophets. The head was taken off. Only want to comment upon John. Waita hanga sina zodzo. Munhu waMwari chaiye. Chikabva kudambura musoro naHerodhi, Mwari wake afanira kumuchengeta. There are times yekuti tine a personal judgment tisina a deeper revelation concerning the things of God. Don't be popular nekukomenta every matter. Chausingaziva uzive, ende Bible rakabuda rakatirerutsira rinoti some are prophets, some are teachers. Kuti ndikasaprofita
ndatobatsirwa nebhaibheri ndiri some of the teachers not some are prophet. Kuti ipapo akapejika akanonditira musha ndikasaprofita handina pressure ndine pangu. But mwana unzwa kuti aiwa ukazozorova manje wakufanira muzofunza kuti una anointing. Because my doctors they are so professional. Kana ari doctor anoita nezvemazino anotonyora pasejeri pake kuti dentist ototirwa achida nezino racho. Ukaenda wachikoka gumbo hatry kuti andakabroka chingopinda takafunda. They are so professional to a level yekuti dentist ukakuvara gumbo hatry nokuti akabroka. But pastor akabroka anogona kutoprofita. Kuti vanhu vachisiga ka ndaona zvakati isa mari nyasha dzingatsofamba. Uzwa takadanwa kuti tishande naMwari, hatina kudanwa kuti tishandire Mwari. And I will explain. We are ambassadors of the kingdom. We are co-workers with God. We don't work for God. We are we work together. Kunonzi kushandira Mwari kwakafanana nekudai. Matthew 13 verse 24. Vanhu vakaona mumunda muine mawidzi vakaenda kuna Jesu vakatonodzura here. Jesu akati aiwa regai zvikurirani. Kurati Mwari haadi vanhu vanomushandira. And I will explain. Anoda vanhu vaakadesigna kushanda nawo. Jesu akati kudii? Aiwa taakuda kutonyengetera kuti baba vatume vacheki. Imi hamusi vacheki muri vadzuri. Nokuti pamuchanodzura muchanobatanidza wheat nemashavi. Saka imimi mune shungu. Hatisi kuda vanhu vane chido, toda vanhu vane chipo. Unoziva kuti chipo nechido zvine kadifference bichana. Munhu ane chipo neane chido vese vanoita. But ane chipo is designed, is wired to do it. Haana pressure, haana kugombedzera, hachisi chido. Chipo is designed to do it. I don't know why I'm going this area. But John, the greatest among all prophets, rufu rwake unoona kutaura nepasiripo. Unoona kuti Jesu aitonyepa andovafana mandu kudamburwa musoro. Hakuna greatest prophet kudamburwa musoro hazviite. Yet ukazvitarisa from the dimension of revelation, I'll give you zvandingakwanise kutsanangura panapa in time. Jesu auya une vhangari rekuti mwanakomana wemunhu haana pekuisa musoro. Munhu anga atendwa mumazuva aya kwaunganirwa vanhu ndiJohn. So Jesu paakaenda unova musoro wechechi, the head yechechi ndiKristu, ndiye musoro wekereke. Isu we are the body of Christ and Christ is the head. Saka so far pamazuva aya vanhu vainoungana kwaJohani, yet John is not the head. Kuratidza kuti vanhu vaifunga kuti John ihead, vaipota vachimubvunza kuti ndiwe here, that they were confused kuti musoro chaiwo ndiani watingafanira kuteera. Johani akati handisirimi. Saka Mwari ndokubva kuti vanhu vari kuramba vachingoteera Johani nyange vachiti handisirimi. Saka chatichaita sekunge tichaita drama pamafiro ake. Musoro wake uchabviswa. Why? Kuti vanhu vazive kuti hausiriwo musoro wekereke. Musoro ndiJesu. Yes. Okay. Jesus is the head, is we are the body. Saka mazuva vanhu vanga vakawanda kuna Johani. Iye Johani akati vati handisirimi. But even nyange akati handisirimi, do you know kuti Johani akasvika pakufa aine vanhu vanonzi vadzidzi vaJohani. Iye achiti handisirimi. Kuti vanhu vakakutenda even usiriwe vanofa newe. Johani akasvika mukufa achitaura kuti handisirimi. Vanhu vakatouya kuzotora mutumbi waJohani kunoviga vachonzi the disciples of John. Death yaJohani. Dai uri wakapiwa maiki unzi komenta kuti pastor vangu vari serious pakunamatera. Waiti aiwa mene chitsotsi chaita. Munhu waMwari, the greatest among prophets, mufiro wakadai. Why? Nokuti tine doctrine nedzidzo dzatakapiwa. Kuti kana ari aMwari zvinofanira kufamba so, ukaona zvadai so munhu haana Mwari. Sandatanga ndaverenga baba vake Zakaria namai vake Eliza. They were right standing before God, yet they were barren. No child, advanced in age. To make matters worse, still serving in the house of God. Dzimwe chechi fungwa kwako dzaiti kudii kana dzakuda mamembers. Dzaitanga kuataka kuti pastor wenyu so. Unotenda kuti barrenness yako inopera uchipinda kuchechi kuna pastor ane 70 years no mwana. Wega uono kuti muri kutungamirira namapofu ega. Mazuva ya John wakanyadziswa. Kune vafundisi vakataura zvavanoda.
nokuti kana uri munhu waMwari une problem, vamwe mapasta anotora advantage iyoyo kuti kuvanhu vauye kwavo vanoti kuti iye mukomana ane zvaakaita, onai zvakati, onai zvakati. Yet Bible that he was right standing before the Lord. Why? Nokuti Mwari ane a program concerning him. Anofanirwa kubereka the forerunner waJesu anouya 6 months ahead of Jesus. So ngirozi yauya Gabriel, yauya John achiseva. I want to assure somebody, no matter the challenge you have, kana Mwari akakudana, continue to save. Kana vanhu vakakumuka concerning the challenge, answer yako inongouya in saving, better in crying. Dai Zakaria akati andienda kuchechi kwacho, andinamona gani munotsvaga Mwari pakona ndicheme. Zanzi munguva yaaiseva muHoly of the Holies, ngirozi yakauya yakamira right side kwealtar, ikati Mwari wanzwa munamato wako. Yet he was not praying, he was saving. Kurati saving is another dimension of praying. Mwari vanzwa munamato wako, yet haasi kuita munamato, ari kupa chipiriso. Continue to save. Kana vanhu vakati mota yako ndeyemanga-manga, continue to save. Hauna mota, unotambudzika uri pastor, continue to save. You are saving a God who is faithful. But kune moment netime yekuti tinogona kusafanana. Vamwe vafundisi vaine vana, Zakaria anga asina. Vamwe madzimai aine vana, Eliza anga asina. But they continue to save the Lord. So ngirozi payakamira ikati chaane mwana uyu ndokubva atanga kuzvidhauta. Iyo iyi futi toona kutojajana kuti anodhauta sei ari pastor. Yafanana nesubject yeforgiveness. Ndikati hama dzangu kusaregerera kwakaipa. That's true from the scriptures. Munhu wese ende unoregerera zvinhu zvako zvifambe. Chinoita kuti munhu wese aregere kunoregerera zvinodhipenda nezvaakaitirwa. Zvimwe zvakakurisa. Izvo ndikatiregerera wese akakutadzira, kana wakabirwa ballpoint kana kambudzi kafoni unoti sure pastor. But kana wakareperwa mwana unoti mukuru toda timbotaura kana mapedza. Why inyaya hombe tsano? Osa une zvimwe zvaunofunga kuti zviri easy nokuti zvakaitika kwauri zviri easy. Anotadza kuregerera sei? Inda nyaya ichimukurira nokuti hausi mazviri. I will stop panapo ndichiti tinochema neissue corruption, which is a bad thing. Tinochema nekuti mabasa anotorona paukama. Ndikati muenzaniso ndeuyu, iwewe uchiitwa shefu kubasa, uchishiya hama dzako, woseta example, uchaona kuti unogona kuzvitadza. Iwewe uitwa shefu, wosiya hama dzako dzese, wotora isusu. Imagine, unozvigona here kuti hama dzako dzese hadzipinde basa, ende ari marovha kudaro, wotora isusu. Iwewe manje andikuona zvichitaka kuremera, so zvazviri kuita kune uyo uri kuwanzira zvinomuremera kusiya dzake. Minister Ningi is very corrupt. Wakaba zvakati. Iwe uri garden boy wakaba maonyenzi. Uri pa level yako, uri kurova mside mako. Basia. So Zakaria ani shokora audzwa kuti from today hausi kuzotaura futi. Why nokuti hauna kutenda? Obata but ndi pastor ka aifana kutenda. Ndiani uparidza kutenda kwacho wani? Anga akura pazera. Asina mwana. Saka zera iroro raimuparidzira nature yemuudza kuti achingoita ibasa raMwari but hapana. Kune ma-issues ekuti tinotarisa kuti dai une faith pa subject iyi. But inzwaga mumwe munhu akapinda in your shoes, you can do the same. Izvi zvindikati ndaona ubudirira pamberi apo ukatarisa kuti uri mang 50 years unoshedzera kuti haiwa pasta ndofunga vana vangu vamuri kutaura. Why? Nokuti une uchitotarisa economy yacho nemakore ako unozoona kuti kwakusimbisana ndezvechechi. Vhangeri raudzwa murume uyu chaita kuti aregere kutenda, number 1 toti weakness yake, number 2 it's a divine thing pakuti kudi nokuti akasatenda punishment yake haataure, but mwana waachabereka anonzi izwi rinochema murenje. Zvati kusatenda kwake kunoita kuti zvoda kuitwa naMwari zviitike, nokuti Mwari vada kuti abereke mukomana anonzi John ane calling yekunzi izwi. Saka uyu akasatenda akatorerwa izwi, chese Mwari chaatora unochiwana chakapetwa. Saka paakatorerwa voice akabereka voice.
zvabva pakusatenda kwake. Saonde abva noti unogona kumujaja kuti haatende, but akatotenda programu ichaita. Vanambondinzwa. Peter akaita zvakanaka paakaramba Jesu. I will explain. Nokuti Peter akabvuma kuti heta tiritese mumwe wangu vanotorwa vese. Saka akaramba anosiyiwa. Kuti vakamusiya ndoba anosara achita basa. Peter akangobvuma chete kuti ndandina Jesu anotorwa. Anobva kuti ndiye kucheka munhu nzeve uye. Saka ngaende pamuchinjikwa vari 2. Itreason kai. Akacheka gadhira mambo wakatumwa namambo. Itreason ngaende pamuchinjikwa vari 2. Saka Peter akaramba. Aita zvakanaka. Kuita kuti asara achita basa. Akabvuma basa rafu. That's why Jesu akati Peter, Satana akukumbira but ndakunyengeterera. Kana akanyengetererwa aizoramba sei akanyengetererwa? Kuti mukuramba kwako ndakunyengeterera kuti iregere kuva problem, but iye part of assignment usari uchiita basa. Izwa Peter pane paakanzi naJesu nguva yakwane kuti mwanakomana womunhu aende pamuchinjikwa. Peter akati aiwa zviite she, amuende pamuchinjikwa kuratidza ane rudo. Jesu ndokubva ati kudi kuna Peter, get behind me Satan. Peter akada Jesu haadi, akasada anoda tsanangure. Nokuti dheira akada akanzi Satani. Undinzwe ausindinzwe mira nzokorere futi. Jesu akati mazuva akwane kuti mwanakomana womunhu aendeswa pamuchinjikwa. Peter akati aiwa tinokuda isha mungaende tiripoiwa zviti kurati ane rudo. Ndopa akanzi Satan. Get behind me Satan. Akangoda chete Satan. Saka ndopa akazvatidza tiri kudiwa manje. Ukamuda wa Satan peta kumujamuka. Alright, iwe subject. So John, baba wake Zakaria, vakabvutirwa izwi. He is a pastor. Anofana kuparidza nemuromo nemashoko. But ndokubva atorerwa mashoko. Vanhu vane zvavakataura. Usafunge kuti pastor akaita problem vanhu vanonyarara. Dzimwe chete dzinotofambisa nyaya iyoyo sitere kudarika raJesu. Kuti makaona zvakaitwa pastor wavo haana mate haachataura ka. Akastroke zvine mwari mukati havana cheche haina power. Pastor wacho ndiye akatostroke haachataura zvachose. Don't quickly judge your brother without knowing the mind of God. Iyo neti ya kingdom inobata zvese, matatya, miti. Neti raburitswa kunze ndo panosarudzwa hove. Mumvura hamusarudzwe. Kana tiri panyika hapasarudzwe. Dhara chanotonga ikoko. Choti koda kutonga unongotungamira. Pano hapatenderwe. Wai nokuti munhu ari kujaja nhasi anoona tendeuka mangwana kuseni. As long munhu ari mupenyu ari dangerous. Unoona muwanzira izvezvi. Next minute obva agamuchira Jesu. Iwoto unozati vanhu vakanyudza Jona vakafamba nevhangeri risiriro. Kuti usaterera kwakaipa mutsano wanyura. Kuna mutsano wafira mahara tichiuya pa. Gamba ari kuenda nokunyura. Aya kufungidzira kuti vanhu vakanyudza Jona vakatoenda achita aenda kuNinevha. Vakatoenda achiti mutsano tavanyudza avanzwe. Tonzvenga zvawo Mwari kutiza Mwari. Hazoti kudira pachena tamunyudza isati nyengerere. Hamuna kumunyudza mamubatsira aenda kubasa. Don't quickly judge your brother. Amen. John chapter 8. Vanhu vakabata vanhu vachita ufeve vakatakura munhu vabata vanhu. Kuda kuti vanhu matongerawo futi ane favor so. Vakaona vanhu vachita ufeve ndokubva vatakura munhu. Ivo vaona vanhu. Vakatoya kuna Jesu nestatement isingaite. Zvakanzi tavabata tauya naye. Kuda kuti nyaya iyi haitongwa yatotongwa ka. Varuda kuti Jesu atonge nyaya yavatanga kutonga kudhara. Nokuti kana mati kutakura 1, kuda kuti matotonga kuti ndiye ari wrong, uye ari correct. Maunza kuna Jesu, moti chitonga inyaya iyi, imatombotonga chimwe chikamu. Saka Jesu chaanoita anokopa matongero enyu. Andi masiya 1, Jesu anongosiya 1 aripo. Kagemu kakusiya. Andi masiya umwe, tosiya umwe pano. Saka Jesu akangoti ayo asati atadza ngaatange kukanda. Haana kudzinga munhu.
haana kurambidza kukanda asati atadza ngaatange kuna tiri kuda odha yemakandiro. Saka ari pamberi akangoziva kuti ndine nyaya dzangu futi oini obva aenda kuseri kwemumwe aiswa pamberi unoziva ndakatovhara munhu maekokesha ariko atakavhara munhu pavari kungodai vari kudzokera kuna kuti Jesu haakudzingei vhangeri rake rinokubvisa. Hapana kanzi bva pano but paakasimudza meso zvanzi akaona vanhu pasisina. Why? Nokuti mumwe nemumwe aita akaenda kuseri kwemumwe muenda pamberi uye akangoiswa pamberi anoziva kuti zvatoipa nokuti anzi atange anofanira kunge ari right. Kuda kuti vanhu vakabata mukadzi uyu vanhu vakauya kuzozvibatisa musi wawakamubata. Pese paunotaura dzaningi uri kunyanya exposa zvauri. Dhei ravakabata mukadzi uyu ndo dhei ravakabatwawo kuti vanombopota vachiita vasingabatwi. Advantage nemukadzi akabatwa akabva aregererwa ivo vakabva vaenda asina kuregererwa.